vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So inini ndakauya ku Australia, this was 12 years ago, pandakauya mushure mekunge ndaroorwa. So at that time ndainge ndichidanana nemurume wangu wandiri kugara naye, but at that time tainge tichiri boyfriend and girlfriend. Saka iye ainge ari makanika. So there was this other day pandainge ndatoenda zvangu kunomuona kugarage kwavo. So ndakatoti ndakatogara paya, then pakabva pazosvika umwe uyo akazova murume wangu, but akatosvikapo aina sekuru vake vainge vaine motikari yavo yavainge vachida kugadzirisa. At that time ainge achitomborina time yakareba kubva zvaainge asvika muZim achibva kunoku kuAustralia. Saka ainge achitotsvaka mukadzi wekuroora zveya zveemergency, because ainge arambana nemurungu wake akatorerwa a lot of his properties. Saka vainge vomuudza kuti zviri nani kuti unge uchiuya kuzotsvaka mukadzi kuZim. So paakandiona paya ndiripo pagarage ndo paakabva azotaura manje neboyfriend yangu. Saka iyewo boyfriend yangu sezvo ainge ari munhu ainge ari mudhila, akabva azongoti ndichataura naye, akabva angoita sekunge I was just a friend. So akabva azoya kwandiri akabva anditi, baby, nyaya iri panapa yandiri kuda kukuudza, handisi kuda kuti unge uchizotsamwa, wazvinzwa here baby? Ndikabva ndati tell me, you know kuti I will do anything for you. We had done a lot of deals inini naye, but not like the level of the deal iro raakazondiudza. At that time akabva azondiudza kuti murume uyu ari kuda kukuroora, but murume uyu ari kufanira kutoti ange achikuroora because he is like the only opportunity that we can get, because this guy, he is like from Australia. Mukoma ndakamborwadziwa ndakachema usingaiti, ndikati sure ungada kunditengesa so that we can just go to Australia. But akabva azondisimbisa, akabva anditi, if you really love me baby, you have to do this for me. Ndikabva ndati it is okay. Akabva anditi chindivimbisa kuti no matter what haumbofiwa kamuzvarira munhu uyu. So takabva tazoenda paya, then ndikabva tanga kubayiwa madhepo. So mchinda uyu ndainge ndichitorara naye asati adzokera kunoku kuAustralia. Then ndakabva ndazomunyepera kuti ndainge ndabatira pamuviri. Just when he was about to leave, ndokubva ndamuti ndainge ndava nepamuviri. Akazoti azodzoka kunoku kuAustralia, ndikabva ndazo pretend as if I had fallen. Akazoti adzoka kuno kuAustralia. That was when I pretended as if ndainge ndaita miscarriage. At that time ndainge ndava kutogara pamba pavo ndichitozviita munhu ainge ari bo apa ndichitongoramba ndichitongorara zvangu neboyfriend yangu. Ndokubva azondigadzirisirawo mapapers angu, ndokubva ndazomutevera. Mukomana ashe ndakangoramba ndichingomunyepera as if I would fall pregnant and then I would lose the pregnancy. Kusvika azonditi iko zvinozvo, I want you to stop trying to have a child, it is okay. Since iye ainge agara zvake aine vana vake vaviri nemurungu wake uya. So we stayed mukoma. Apa in the background ndainge ndichitorwa zvangu madhiri nemukomana wangu. I then brought him to Australia and he was staying in the same city mukoma, in the same neighborhood, but uyo ainge asingatombozvizivi kuti I had brought my boyfriend over. Mukomana ashe, I would take each and every opportunity. Ndaingoti kungobuda so ndichienda kunoita kagrocery, ndobva ndatoenda, ndobva ndatombonorara neuyo akazova murume wangu. Then later on, after many years, that was when I divorced him. Patakazotorambana mukoma, I was already pregnant, and I was pregnant for my current husband. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini I am working as a maid. Saka kubvawo zvandakatanga kushanda pamba apa nekuda kwekuti pane wifi, ndakabva ndangotangawo kuenda paYouTube, because
pane mimwe mitemo iyo yandakapiwa, imwe yacho yandisingatombonzwisisi. Pamba apa pandiri kushanda ndakasvika ndikabva ndapiwa mutemo wekuti imbwa dzepo dzinofanira kuti dzinge dzichizobikirwa sadza mune imwe poto yekupedzisira kumakango, asi imbwa idzi idzo i2 ende imbwa idzodzi dzimukoma the way yacho yadzinodya sadza iri dzinobikirwa makuseni, masikati, manheru, but imbwa idzi dzinotongopedza sadza racho iroro, then usiku paya mukoma dzimwe nguva ndinokwanisa kumutswa kana kuma10 ndobva ndanzi ndinge ndichienda kunodzipa imbwa idzodzo sadza. Naizviriko here zvekuti imbwa inodya sadza richipisa, richiita kupfungaira richipisa zvekuti iwe une maoko haungamboribate, but imbwa idzi dzinenge dzichidya sadza iri. Ndinongoenda ndobva ndazongonodzipa imbwa idzi ndisina kana kumbokanyanisa sadza iroro nemabhonzo or anything, dzinongodya mukoma dzobva dzatopedza. Saka handizivi kuti zviriko here zvinhu izvi kana kuti zviri kungoitikawo pamba apa pandinoshanda, ende ndoita sei, ndosiya here basa apa vanhu ava mariwo yavari kundipa mari yacho iri right, because vari kundipa $180 on top of that vanozondipa kamwe kagrosary because vane shop yavo, a grocery shop irimo mutown. Saka month end paya ndinobva ndaenda kushop ndobva ndapiwa magroceries mumakatoni, kana kuti hanzvadzi yangu iyo inouya yobva yazokolekta kagrosary kaya then yobva yatodzokera kumba. So handizivi kuti ndoramba ndichivashandira here vanhu ava kana kuti hey vedare. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ndakamubvunza kuti une makore mangani, hanzi ndine 17 years. Hanzi ndine 17 years nemwanasikana uyu. Ndo zvaari kusangana nazvo. Nai imbwa inodya sadza richipisa here? Apa hanzi imbwa dzinodya makuseni, masikati, manheru, sometimes hanzi kuma10, hanzi kuma10 futi ndinobva ndanzi dzibikire futi sadza. Apa sadza racho rinenge ringori dry plain white sadza, no nothing, hanzi dzinodya dzichipedza. Apa dzingori 2 ya pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Rekedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvinyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndinoitawo zvekutengesa mawigi, so pekutanga zvainge zvichifamba kudzamara ndava kushaya maclients ndokubva ndazoenda kune vamwe madzibaba. Patime iyoyo ndo vainge vachinetsawo mulocation mandinogara. Ndakabva ndazonopiwa oil yekuti nditange ndamazora mawigi aya ndobva ndazomatengesa. So ndaiti paipai kana ndikagadzira wigi yangu then ndaibva ndazotora oil iya ndobva ndazozora pawigi yacho iyoyo. Saka mukoma oil iyi yakandiitisa mari, asi pandakadzokera ndava kuda imwe vakabva vanditi ndinofanira kuti ndinge ndichizotanga ndasangana navo pabonde. So right now handina hangu kuramba pazvakaitika because ndainge ndichidawo hangu mari. Apa inini I am a married woman, murume wangu haatombozvizivi. Apa kana kuchechi vanhu havatombozvizivi. Apa kuchechi vanondisapota sei because ndinopindawo ePentecostal church but havatozvizivi kutoti mawiki acho avanogara vachiti people must support me. Ndinotoshandisa oil iyo yandakapiwa namadzibaba vacho zvekare avo vandinodanana navo in secret. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Apa hanzi madzibaba ava ivo vakati ishasha, hanzi ishasha yekubvisa runyoka. Naiko kana mukazoiswawo runyoka navo madzibaba ivavo, what will happen to your husband? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Baba vangu ivo
pavakaromba vainge vachishanda kuCotco. Saka panguva yacho iyoyo painge paine umwe uyo ainge achida kuvadzingisa basa. Baba ndokubva vazofamba vakaenda kuChipinge uko, but havana kana kuzombogara vakadzokera because ivo baba vanoti vainge vakanzi vaifanira kuti vange vachizodzoka ne$200 $200 panguva yacho iyoyo. Ivo baba vanoti yainge iri mari yainge yakawanda. Mushure mekunge vabatsirwa, ivo vanoti vakabva varegedza kudzokera kune n'anga iyaiya. Apa n'anga iya yainge yakati uri kufanira kuti unge uchidzoka so that ndinge ndichizokuvharisira dare rako usazongorisiya rakavhurika. Baba ndokubva vazongoregedza mushure mekunge vambodzingwa basa, vakabva vati n'anga iyaiya yainge isina masimba, but vakati vadzingwa basa ndokubva vazodzoswa zvekare pabasa. Uya murume ainge achida kuvadzingisa basa ndokubva achizodzingwa. So by that time baba vakabva vazongokanganwa nezvayo n'anga iyaiya. Zvino baba vanoti mushonga uya wakabva wazopanduka. Ukabva wazovaudza kuti vaifanira kuti vange vachisarudza 1 mwana pavana vavo vasikana kuti haifanira kuti ange achizoroorwa. Zvino baba vangu vakabva vazosarudza Sisi avo vainge vari first born mumba medu. Zvino Sisi vakati vashaika, handinawo kuziva kuti baba vangu vainge vatombozama kuti vange vachipa Chikwambo ichi umwe mukadzi pakati pevana vavo vasikana, but chikabva chazoramba. Ndokubva chazoudza baba kuti chainge chichida mwana wangu musikana. At that time pakafa Sisi ava mwana wangu ainge aine 5 years mugore ra2021. So takatoti tichitobva kumakuva, then mwana wangu ndokubva atanga kurwara. Akarwara mukoma achingopisa muviri. Tikatoenda naye kumaprofita akasiyana, but hatina kana zvatikamboudzwa zvainge zviine musoro. So ndakabva ndazosiya mukadzi wangu ndikati inini ndava kumhanya ndinge ndichidzoka kuno kuSouth Africa kubasa. But ndakangoya kunoku for less than 2 weeks, mwana zvikanzi mwana hachatombotauri. Ndakadzokera kuya ndiri confused. Hama dzangu, kana ukarwarirwa nemwana you will be willing to do anything. Saka baba zvavakazondiita ipapo vakabva vanditi vainge vaine chimwe chikwama chavo. Saka chikwama ichi vakanditi ndo chavaiitombopota vachirapa nacho, because baba vangu vakamboitawo zveun'anga but not for a very long time. Vakabva vazondipa chikwama chechiya chainge chakaita kusakara, chainge chiine zvimwe zvimidzi mukati. Vakabva vanditi ndinge ndichizochiisa muhomwe chikwama chechiya. Ndikabva ndachiisa muhomwe. When you are desperate, ukarwarirwa nemwana, you will be willing to do anything without questioning. Chaunenge uchida ndechekuti mwana ange achingopona chete. Ndakabva ndazonzi nababa ndinge ndichienda apo painge pakarara mwana wangu. Ndobva ndamuti pora mwanangu, chipora mwana wangu, nekuti ndauya pano ini baba vako kuzokuponesa. Ndakangoti ndadaro mwana ndokubva atotanga kutobwaira. Akabva atanga kutobvunza kuti kondiripi nhai baba. Akabva ati ndine nzara isingaiti, ndinonzwa nzara baba, ndaziya nenzara. Apa ainge atova nemazuva asinganwe mvura, asingadyi, asingaite sei. Mwana ndokutopona kwaakaita. Ndakabva ndafara. Iniwo chikwama chiya ndakabva ndaudza baba kuti chikwama chenyu ini ndava kutochichengeta. Vakabva vati it is fine mwanangu. Apa ndainge ndisina kutoziva kutoti ndokutogamuchidzwa kwandainge ndatoitwa Chikwambo nababa vangu. Ndakazoti ndadzoka kunoku ndopa ndakabva ndazorota. Ndakarota ndichita sekunge ndainge ndiri pamuchato zuva rekutanga. Ndikabva ndaona baba vangu. So baba vangu vainge vasingadi kundiudza kuti pamuchato apa pacho pandainge ndiri painge pari pamuchato pani. So ndakazoti ndaona mwana wangu akapfekedzwa wedding gown achida kuchatiswa nerimwe dhara. Ndikabva ndatanga kupopota. Ndikabva ndati nhai baba, zviko izvi zvamuri kuda kundiitira, hamusi kuona kuti mwana wangu uyu achiri mwana mudiki, ndoda kukusungisai baba. Then baba vakabva vazondirakidza coffin. Ndikabva ndaenda ndikabva ndanovhura coffin reria. Ndikabva ndaona kuti mucoffin memuya mainge muine mwana wangu. Vakabva vanditi handiti iwo wakasarudza kuti mwana wako aifanira kuti ange achizorarama here. Baba ndakazovaona vava kuchatisa mwana wangu nedhara reria. Ndokubva ndatopepuka. Pandakapepuka ndakabva ndatoona kutoti kumakumbo kwemubhedha kwainge kuine umwe munhu ainge akamirako ikoko. Akabva azondiudza kuti ndiye ainge ari Chikwambo chababa vangu. Ainge auya kuzondiudza kuti no matter what handaifanira kuti ndinge ndichizotendedza mwana wangu uyu musikana kuti
ange achizoroorwa kana nguva yake yakwana yekuti ange achizotanga kudanana nezvikomana chakangonditi ndichakuudzira mishonga yaunofanira kuti unge uchizoshandisa. Chinondirwadza ndechekuti pazvinhu zvacho izvi zvandakabatiswa nababa vangu hazvina kana mari mukati. Baba vangu havana kana chavainacho. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu kurombera nhamo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section pakaipa. Yedu inotevera yakamira kudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini ndine best friend yangu iyo yakandikoka kuchechi kwavo. This was last month, kwainge kuine all night prayer. So ndakati ndaenda kuya mukoma kuchechi kweshamwari yangu. Then pandakabuda panze ndakabva ndazoona vamufundisi vaya vainge vatori pafoni. This was like really late at night. So ndainge ndichida kungorowa zvangu nekamhepo. Then pastor vaya pavakandiona vakabva vauya padhuze neni vakabva vazondibvunza zita rangu. Ndakati ndavaudza vakabva vatondibata ruoko rwangu vakabva vati nditevere. Ndakabva ndazovatevera tikabva taenda painge pakaita kachirima so ndokubva vatotanga kundibata vakabva vanditi tell me, do you want me? To my surprise ndakabva ndati I want you more than you want me. Ndokubva tatotanga kutobatana paya. Mukoma ndakabva ndazoradzikwa pasi pamajecha chaipo. Ndikabva ndatokururwa chipfeko changu chemukati tikabva tatosika bonde paya. Mushure mekunge tasika bonde then ndokubva vatongosimuka vakabva vapukuta sikarudzi yavo vakabva vaenda. So right now ndichiri ndakangomirira maperiods angu, handisati ndaenda kana kuMP. Saka apa handisi kuziva manje kuti nhumbu iyi kana kuri kunzi inhumbu yeboyfriend yangu here, because ndinewo murume uyo wandiri kudanana naye. He is married zvake, but I had been faithful for him but I had been faithful to this guy kubva zvandakatanga kudanana naye last year until right now. Ipapapa ndo pandakazotomuchitawo for the same time. And kunyange zvikanzi ndiri bhishu, but the way yandakazongokaruka ndava kutorara navo pastor vaya nanhasi uno ndichiri nemubvunzo, because pandakavati why don't you give me your numbers nekuda kweizvo zvataita, vakabva vatoti my numbers for what? Handiti tatoita here, tatofadzana nyama dzedu, let me go back in church. And ndakabva ndazoshaya mukana throughout the night wekuti tinge tichitaura tose. And I was really heartbroken to think kuti this guy, he is now praying yet abva mukuita bonde neni. From that day I never told anyone, even my friend, because vakazongondipa cold shoulder the next Sunday when I went there. Ndikatona kutoti munhu uyu anoita sekunge asingatondizivi. So right now I have missed my period, so I don't know if I am pregnant, and I don't know kuti nhumbu yacho kana kuri kunzi inhumbu yapastor ivavo here kana kuti inhumbu yemurume uyu wandiri kudanana naye. Worst of all, this guy, he is a married guy again, but anondichengeta zvake. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi takangoenda painge pakaita rima ndokubva ndatoradzikwa pasi mumajecha imomo tikatoita zvatakaita. Munhu ndokutodzokera muchechi akatanga kunamata akatotanga kundi ticka. Saka right now hanzi maperiods nawo atondi ticka. I'm still waiting. Saka ndiri kutyika kuti maybe I am pregnant. Manje handizivi kuti nhumbu iyi ndeyani, kuti ndeye murume wandiri kudanana naye here kana kuti ndeya pastor. Pakaipa.